Akuti kuma rumors zvobuda pachena panguva ino kuti hazvina kumira zvakanaka. Right now panguva ino yatoona kuti even the members of the ruling party ZANU-PF pamwechete vamwe vari mupolitburo vamwe mucentral committee vatasana kuda kuchita gurei is they are saying pamarallies kuti in Zimbabwe power is now centralized to one person and that person is the president. Panguva ino zvinyatso kuuya zvikama true. Panguva ino patiri kuona kuti there are some post anyatsobuda pachena kuti panguva ino ma-uniformed forces vakaona veku-ZDF vamuna veku-ZNA kunyangwe nemapurisa panguva ino they are now being scraped off their power and panguva ino it is now being centralized to the new architecture. Don't both subscribe or like out on the bell icon. President Andrew 30 and post my pictures about yesterday's health conference panguva ino inongoona kwanzi papa nema service chiefs pamwechete nema-uniformed forces isisi vamuri kuona avo vanobuda vachiposta pemauto seri vamuri kuona kudanyira achiti today's uniformed health conference proves it is quietly pulling the military from politics only to dump them into weaker toothless bodies. Working hand in glove with Tafumane, he is systematically dismantling the ZDF from the inside. Wake up generals. Doma developments are rubuda panguva ine. Arikuno kwa kwenze. Pane architectures arikuitika. Ayo panguva ine people might not view or see it. But panguva ine kuno kwa kwenze. This system is running as deeper as we can imagine. Panguva ine. Which kwa kwenze right now. As people were saying earlier before about a series of deaths arikuitika. Kunema generals, retired generals, panguva ine kuti they are very shocking. But panguva ine there is another attack. Panguva ine rikuno kwa kwenze. These people they are now being scraped from the politics. Even if you see the new Constitutional Amendment Act number 3 which was signed, panguva ino yasoradza kuti these forces haasina nechekuita panhau dzekuuya vachi defend the constitution and the like. Zvinozobuda pachena kuti zvaendwa these individuals panguva ino vangosara vangopfeka nyembe zvavo, but power to demand order munyika yeZimbabwe it is now being scraped off. Pana comment section medu zvafungira any more today pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, but on the bell icon.